Tokuchingamidza zvakare vadiwa vateereri kuchirongwa chedu chemazuva ose Nhai Pastor. Pachirongwa pano tiri kubatsirana kupindura mibvunzo yedu yatinayo inopindurikawo zvakare neBhaibheri. Saka nemiwo makasununguka kutumira mubvunzo wenyu 0772918335 mukatumira panhamba iyoyo tinobatsirana kupindura mibvunzo yenyu. Regai tipindure mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu nhasi. Ari kuti iye, ko Nhai Pastor, kana munhu achinge afa mweya unoenda kupi? Kasike kutanga mubvunzo uyu uchibvunzwa, but tangoti rega ndiupindure because wadzoka kakawanda. But takambopindura I think sometime last year. Now, ndisandavereka mavhesi andirakuverenga ndirakutanga ndataura pfungwa yekuti chinounza confusion pamubvunzo uyu inyaya yemanzwisisiro anoita vanhu kuti chinonzi mweya chii. Ndo panotanga kuunza confusion. Saka ndichazama kubata ipapo, but regai nditange kuverenga vhesi iri kuna Ecclesiastes chapter 3 verse 18 to 21. It's more like a rhetorical statement. Unenge mubvunzo nhando sort of, but wakarerekera pakutsigira mubvunzo wabvunzwa nemunhu uyu. Muparidzi chapter 3 verse ya 18. Ndakati mumwoyo mangu, izvi zvinoitwa nokuda kwavanakomana vavanhu, kuti Mwari avaidze vavone ivo vamene kuti vakangoita semhuka. Nokuti zvinoitirwa vanakomana vavanhu ndizvo zvinoitirwawo mhuka. Zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Mufiro womunhu ndiwo mufiro wemhuka. Zvose zvine mweya mumwe. Munhu haana paanopfuura mhuka, nokuti zvose hazvina maturo. Verse 20. Zvose zvinoenda kunzvimbo imwe. Zvose zvinobva pavhu. Zvose zvinodzokerazve kuvhu. Ndiani angaziva kana mweya womunhu uchikwira kumusoro kana mweya wemhuka uchiburukira pasi kunyika? Ndo pane rhetorical question yacho, but yabva pakuti atanga aprova kuti munhu nemhuka, our makeup is the same. Tese takaumbwa nevhu, mhuka dzakaumbwa nevhu, vanhu vakaumbwa nevhu. Mweya woupenyu wakaiswa mumunhu ndo wakaiswa mumbwa, ndo wakaiswa mudhongi, ndo wakaiswa mugudo, ndo wakaiswa mukiti. Zvanzi zvese zvine mweya mumwe, zvese zvakabva kuvhu, zvese zvinodzokera kunzvimbo imwe. Anzi kana muine nharo chindiudze kuti pane umwe wenyerano anonyatsoziva kuti aiwa mweya wakaiswa mumbwa unoenda uko kana imbwa yafa, asi wemunhu unoenda uko. You see, that's the rhetorical question. Mubvunzo nhando unobvunzwa kuti utokonye pfungwa dzedu kuti tione kuti mafungiro atiri kuita ndiwo here chaiwo chaiwo kuti mweya wemunhu unoenda somewhere. Ndo zvaari kubvunza pana, but iye ataura argument yacho kuti ati zvine mweya mumwe zvinodzokera kuvhu, zvakabva kuvhu. Okay, saka kana zvine mweya mumwe, mubvunzo uri kuti saka unoendepi mweya wacho panofa munhu? Now muparidzi chapter 12 verse ya 7 inoti iyo panapa muparidzi 12 verse 7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Akutaura kufa kwemunhu kuti kana munhu achinge afa, guruva rinodzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, mweya wodzokera kuna Mwari nekuti ndiye akaupa. Saka tikutaura kwandaita pakutanga kuti hondo ine vanhu ndekusaziva kuti chiri kunzi mweya chacho chii. Uri kunzi mweya mukaenda pana Genesis chapter 2 verse ya 7. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya wohupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Saka inini ndiri mweya mupenyu, imi makateerera muri mweya mupenyu, akagara parutivi nemweya mupenyu, but matiri mune mweya wehupenyu. Mweya wehupenyu ndori kunzi wakafemerwa kana wakafuridzirwa naMwari. Mweya wehupenyu isimba iro Mwari akafuridzira mumunhu kuti munhu akwanise kutanga kutora oxygen kana kuti ararame. Saka harioni, harina nzeve, harina maziso, simba ringori simba raMwari rekuti munhu ararame. Ndo riri kunzi kuna muparidzi iroro rinodzokera kuna Mwari akaupa. Saka muchida kuziva kuti rinoenda kupi exactly, tanga wambobvunza kuti raimbova kupi pakutanga. Ukaziva paraiva pakutanga ndo parinodzokera ipapo, because muparidzi ati guruva rinodzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, which means panofa munhu things go back to what they were in the beginning before man was created. Before man was created, ivhu raingovapo, simba raMwari raiva mahari. Munhu paakasikwa nevhu, Mwari achibva afemera simba rake mumunhu, and then munhu became a living soul. Saka kana munhu achinge afa is the reverse process. Ivhu rinongodzokera kwarariri sezvarari pekutanga kuvhu, then mweya wodzokera muna Mwari. Saka mweya uyu nekuti wakafemerwa naMwari, it means unotobva muna Mwari. Saka panofa munhu mweya unodzokera mawaiva muna Mwari imomo. Hapana tumasherufu maunonogara kunzi mweya waJohn uri apa, mweya wamadzorera uri apo. Mweya ndeumwe chete, ringori simba rakangofanana rinopiwa vanhu kuti vakwanise kurarama, rinopiwa mhuka kuti dzikwanise kurarama. Zvipenyu zvese zvine mweya weupenyu. Kana Mwari akabvisa mweya weupenyu, munhu anofa, mhuka inofa, nyangwe ari paoxygen tank anofa, because mweya weupenyu haisi oxygen,
isimba rekuti ukwanise kutora oxygen. Saka iroro rinongodzokera paraiva pakutanga, ende paraiva tinopaziva because rinonzi rakaita zvekufemerwa. Kana raifemerwa raibva muna Mwari, saka rinongodzokera muna Mwari zvatopera. Saka pana Mwari ndo pane mweya weupenyu. Kana Mwari asipo hapana mweya weupenyu, hapana simba, hapana upenyu. Saka hakuna kune mweya yevanhu kudenga. Inonzi mweya yevanhu iri pakati. Ndo munozviziva here imi? Ndimi akuziva kuti wembwa urapo, wevanhu urapo. Ndo zvabvunzwa kuna Muparidzi chapter 3 verse ya 21. Saka kana musingazivi, chingozivai kuti mweya unongodzokera zvawaiva pakutanga. Isimba raMwari rinongodzokera muna Mwari. Ivhu rodzokera paraiva pakutanga. Ivhu rinongodzokera zvekuvhu. Hapachina munhu. Sekuti paisava nemunhu from the beginning, panenge pasina munhu kana munhu achinge afa. Mwari atikomborere. Amen.